Mm. Oyamusha diriwashendoda ura irwanemi kuchengeta shokorenyu nokuita kuda kwenyu oyo oyo yoda chengeta chengeta baba ati ho oyo yoda kuchengeta baba kana mandi zwirangoni kuti iswe basa sarudzai zvamuno aimi asigara imandiri oyo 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 yoda ikuchengeta baba shati ho mushandiri azvipira akuchengeta baba kuchengeta pfungwa dzangu dzose ishe ngadzitunga mirwe nemi basa rangu rive renyu ndiro raka kwana chose oyo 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 doda chengeta
andinonzwi sakwamuri ndirivu mundiumbe mundite ari yenyu rei chose oyo kuchengeta akuchengeta chokorei ndoda babaka kuchengeta usandiri doda